Loving God, thank you for showing us how much you love us. Thank you for the Midnight Cry message that is designed to prepare us to be ready for the Sunday crisis. We thank you for our elders, our leaders, and every member in this movement. We ask as we continue in this camp meeting that we will understand the messages and that they may have their effect in our lives. Continue to speak to us through our dear elder. And through the other presenters today. In Jesus' name. Amen. I can't hear my translator. Okay, I've swapped translator. Sorry about that. So in our last presentation, we were discussing the question about Sabbath keeping and about our nature. Two vital components of our prophetic message. So my understanding is it has always been that we will continue to keep Sabbath week after week through eternity. The Bible doesn't speak about the 1,000 years in heaven and how that operates. Because obviously we're not here on this earth and we don't have the rotation of the earth around the sun, etc. But there's no indication that we will stop keeping Sabbath then. So putting that aside, we spoke about whether or not we are going to be real human beings in eternity. Questioner asked, are we going to stop being humans? In the questioner's words, because we become fully God's counterparts. And in this presentation, in this study, we have not defined the word counterpart.
muchidzidzo chino mustudy ino hatina kudhibana varare kuti counterpart. but it's a concept that I have discussed in the past and we all have a working knowledge of. Iconcept yatakambotaura nezvayo kare, tese tinoziva kuti inoshanda sei. And it can have various connotations depending upon the context or the point that a person wants to make. Inogona kureva zvakasiyana siyana zvichibva nekuti munhu ada kubudisa pfungwa ipi. It has this idea of completeness. Ine pfungwa iyi yakarerekera And it's kuzadzikisa. used in that context in the framework of the creation of humanity. Inoshandiswa mucontext iyoyo muframework yekugadzirwa kwemunhu. In the book of Genesis, when those two beings are created, Mubhuku raGenesis vaviri ava pavanogadzirwa they become counterparts of one another. vanova umwe anozadzikisa umwe vachizadzikisana pavaviri. But our focus in the last study was about us and God. Asi zvatainyanya kutarisa zvataichitarisa muchidzidzo chapfuura pamusoro pedu naMwari, Discussing our relationship with the Godhead. tichitaura ukama hwedu huri pakati pedu I hope neMwari. you were able to look through the Bible verses and the Spirit of Prophecy quotes. Ndinovimba kuti takwanisa kutarisawo mavhesi emubhaibheri nemaquotation Either during the presentation or during the break that followed. mupresentation kana kuti mubreak razotevera. There are many passages that deal with this subject, particularly in the Spirit of Prophecy. Pane mapaseji akawanda anotaura nenyaya iyi nyanye muspirit of prophecy, And especially in the work of Jones and Wagner. nyanye mumabasa akaitwa naJones naWagner. And we know that this is important Tinoziva kuti izvi zvakakosha. in the passage that we were focusing upon, Mupaseji yataa tiri kutarisana nayo 2 Peter 1:4, Peter 1 ndima ya4 it talks about this promise inotaura nezve promise iyi. But we all know in the framework of Jones and Wagner's writings, Asi tinoziva tese muframework yezvinyorwa zvaJones naWagner, terminology such as righteousness by faith or justification by faith is used. kunyora kwakaita sekunge justification by faith kana righteousness by faith And the reason why kunoshandiswa. this becomes significant, Mhaka izvi zvichizova significant, why these two subjects are related, masubjects maviri aya aine ukama. the two subjects being the Sabbath Masubjects maviri aya tichireva sabata and the ministry and mission of those two men, neministry nemission yevarume vaviri ava, is because Ellen White ties them together. inyaya yekuti Ellen White anozvisunga pamwe chete. I hope you all recall, Ndoimba kuti tese tinorangarira, in case you've forgotten, kose tinogona kunge pakangana. I'll give you just one reference. Ndichakupai reference imwe chete. This is taken from the book Evangelism, page 190, paragraph 3. It's on the forum. Inotorwa kubhuku Evangelism 190 paragraph 3. I haven't developed this thought in the recent past, Handisati ndaenderera mberi nekudevelopa pfungwa iyi munguva yapfuura iyi manje but manje. we spoke about Ellen White's writings in the book Early Writings.
Asi takataura nezvezvinyorwa zvaEllen White mubhuku Early Writings. when she speaks about the sins of Babylon. Paanotaura nezvezvitema zveBhabhironi. And the way I, if not phrased it, the way I intimated, Nzira yandakazvitaura nayo, this apparent tension, or maybe you might consider a discrepancy, pane mukakatana kana kuti kusiyana kuripo between God's handwriting, pakati pekunyora kwaMwari, the chart, chart, and the law nemutemo, of the land, mutemo wemunyika. what was happening in society at that time. Changa chiri kuitika munharaunda nguva iyoyo, Is the subject about the Sabbath, or is it about slavery? kuti inyaya yesabata here kana kuti inyaya So we yeslavery. left that study there, and I didn't take the opportunity or the time to develop it further. Takasiya chidzidzo ichocho ipapo, handinozotora mukana wekuzoramba ndichienderera mberi nacho. And I'm not planning to do that now, Handisi kupurana kuzviita izvezvi, but what I do want to do, asi zvandinoda kuti ndiite, without giving context, ndisina kupa context, is to tie the two portions of this singular question together. kusunga maposheni maviri aya emubvunzo mumwe chete uyu, kumasunganidza pamwe chete. The Sabbath Sabata and our human nature. nehumunhu hwedu, Because the question was by one person, nekuti mubvunzo wakanga uri kubva kune munhu mumwe chete, and this dual question has been asked many times before. mubvunzo uyu wakabvunzwa kakawandisa kare. And the classic place that we find this question asked and addressed Patinowanzokuwana mubvunzo uyu uchibvunzwa uye uchipindurwa, the context that I've given to you is in 1890. context yandakupai ndiyo iri muna1890. So there may be a jump of logic, Saka panogona kunge pava nekujamba but kwataita for the munyaya purposes of this dzelogic, study, asi maererano this nechidzidzo conversation, ichi, nhaurirano iyi, I'm going to assert the following. ndichangotaura That zvinotevera, means I'm going to state as a fact the following. zvoreva kuti ndichangotaura sezvazviri zvinotevera. The message of the third angel, Meseji yengirozi yechitatu, whoever the angel is zvisinei nekuti ngirozi yacho ndiani, is directly connected to the Sunday law test. yakabatana zviri direct netest yeSunday law. It's directly connected to the subject of the Sabbath. Yakabatana zviri direct nesubject yesabata. In 1890, everybody knows that. Muna 1890 munhu wese aizviziva. In this movement, we used to believe that. Mumovement ino taitozvitenda. And I'm not sure what we think nowadays about this issue. Handizivi kuti taakufungei maererano neizvozvi But I'm not making that nenyaya point. iyi, asi handisi kutaura nezvazvo. I'm confining it to the question. Ndiri kungoda kuti zvirambe zviri mubvunzo. Sabbath and nature. And when I say nature, I mean of humans. Sabata nechimiro, pandoti chimiro ndoreva chevanhu. So either you remember it as Sabbath and nature or Sabbath and humanity. Kana mukazvirangarira kuti sabata nechimiro kana kuti sabata nehumunhu. And this question, Mubvunzo uyu, the same question, is asked in 1890 and answered. mubvunzo wakabvunzwa zvakare muna 1890 ukapindura. And I'm suggesting, Ndiri kusugesta at a surface level,
palevel iri pasurface. You need to be able to connect this issue right back 40 years earlier to 1850. Unofanira kukwanisa kuconnecta nyaya iyi makore 40 mashure kugore ra1850. And if you prefer, Kana uchida iwe, we could go back to the phrase that we use, the 1888 message. tinogonera kudzokera kuvara ratinoshandisa message ya1888. And clock back 40 years, todzokera kumashure which makore brings you to 80 1848, zvotidzosera kuna 1848, which is a pivotal year in the history of Adventism. rinova gore rakanga riri pivotal munhoroondo And the yeadventism world, nenyika, because of the turmoil that was occurring in Europe. nekuda kwezvaiitika mueurope. And there are plenty of studies online that have been done by teachers in this movement that describe and discuss that history. Kune zvidzidzo zvakawandisa zvakaitwa nevadzidzisi movement ino zvinotaura nhoroondo iyoyo. But what I want us to see, Asi zvandoda kuti tione, the question that's related to the message of Jones and Wagner mubvunzo une ukama nemeseji yaJones naWagner is tied back to the history of 1848 and 1850. unobatanidzwa nenhoroondo ya1848 na1850 and the wilderness period through which the church travels in the intervening period. zvakare muwilderness period iyo kereke inofamba iri mairi panguva inenge yakabatanidza iyoyo. We know that Israel goes through the wilderness for 40 years. Tinoziva kuti Israeri inoenda kugwenga kwemakore 40. So you have a beginning and an ending. Saka unova nemavambo nemagumo. And we might put that on a line, Togona kuzviisa palaini, but we can also put it as a circle, asi togona kuzvinyorawo riri denderedzwa, because the issues at the beginning become the issues at the end. nekuti maissues ari pamavambo ndo anova maissues ari And this is kumagumo. line upon line methodology, as we all know. Iyi imethodology yeline upon line sezvatinoziva tese. So Ellen White's not going to use the phrase, and the questioner's not going to use the term Sabbath, Saka Ellen White haasi kuzoshandisa vara uye munhu abvunza haasi kuzoshandisa vara rekusabata or Sunday. kana Sunday. They're going to call it the third angel's message. Tichazvidaidza tichiti message yengirozi This yechitatu. is a surface discussion, Iyi idiscussion iri pasurface. these are superficial definitions. Madefinition ari superficial. There is much more depth to this subject. Pane hudzamu huripo pasubject. But simply stated, I'm saying the third angel's message is the message of the Sunday law, Asi ndichitaura zviri nyore ndikuti message yengirozi yechitatu ndiyo message or it's yeSunday a law, code word for Sabbath keeping, kana kuti icode word yekuchengetedzwa kwesabata, the Sabbath test, test yesabata. because it's not a Sunday law test, it's a Sabbath test. Nekuti haizi test yeSunday law, is test yesabata. And the word verity Vara rekuti verity simply means truth, zvinongoreva kuti chokwadi. the truthfulness of what this statement means. Chokwadi kuti chirimo
statement iyi of kuti what this inorevei, concept or idea is. kuti concept iyi kana pfungwa iyi chimbori chii. So they can become synonymous terms. Synonymous means you can exchange them. Zvinogona kuva mavara akafanana, kufanana zvoreva kuti unogona kuma. So the question that's Chinjanese. being asked Saka mubvunzo uri kubvunzwa is that at the beginning of our 40-year wilderness wandering, ndekuti pakutanga kudzungaira kwedu muwilderness kwe40 years, we were very clear about what the issue was. tanga takajeka kuti ishu iyoyo ndeyechii. Today, Nhasi uno the we kana chiti view isu that beginning journey quite differently. takatarisa rwendo rwedu zvakasiyanei. So the we in 1890 Saka ava vari kunzi we muna 1890 today becomes the them. nhasi uno vanozova ivo, Because we've come to a place where we separate ourselves from their ideology, even perhaps their methodology. nekuti tasvika panguva iyo tinozviseparata kuideology yavo, kunyange zvakare nemethodology yavo. But as a prophet of God, Asi semuprofita waMwari, Ellen White sees her responsibility Ellen White anoona responsibility yake to remind people of a truth. kurangaridza vanhu chokwadi, To tie these two things together. kusunganidza zviviri izvi pamwe chete. Then, as now, Kare ikoko sezvakaita as the izvinezvi, questioner asked, sezvabvunzwa nemubvunzi, we still like to separate what God has joined together. tichiri kuda kupatsanura izvo Mwari akabatanidza pamwe chete. So, Ellen White is going to say Naizvozvo Ellen White achataura achiti the message message of the Sabbath yeSabata of the third angel yengirozi yechitatu is this, we'll describe what the this is, in truthfulness. ndeizvi muzvokwadi. Tichazotaura kuti izvi zvacho ndezvimbori zvii, Because people don't see it nekuti vanhu havazvioni when they've come to the end of their journey. kana vasvika kumagumo kwerwendo rwavo. And the implication is Maimplications azvo they should have ndeaya seen it at the beginning. vaifanira kuzviona pakutanga, Because when she responds to the question, nekuti paanopindura mubvunzo uyu she's going to infer, she's going to imply, anobva areva iye kuti of course, hongu, how comes you didn't know that? ko nemhaka yei maisazviziva. And her answer, Ndiro yake, the way she gives it, nzira yaanoipa nayo is not stating something new. She states it as a repetition of a reality. haasi kutaura chinhu chitsva, anochitaura sekudzokorodzwa kwereality inenge iripo, That she has known about, yaakaziva nezvayo, that she has expected, yaaitarisira, and therefore has come as no surprise to her. naizvozvo isina kuuya sesurprise kwaari. Several have written to me Vazhinji vakandinyorera asking vachibvunza if the message of justification by faith kuti message yejustification by faith is the Sabbath message, ndiyo here yeSabata, is the third angel's message. ndiyo here message yengirozi yechitatu. She tells people Anoudza vanhu in this magazine mumagazini iri
I've answered those people in the following way. Ndakapindura vanhu ivavo nenzira inotevera. Yes, Hongu, the subject or the message of justification by faith subject yejustification by faith is the third angel's message in verity. ndiyo meseji yengirozi yechitatu. The subject of justification by faith Subject yejustification by faith is, ndiyo, it's not related to, hazvisi kunzi ine ukama, it's not connected to. hazvisi kunzi yakabatana. There are not two institutions that need to be restored. Haasi mainstitution maviri anofana kuristowewa. It is Ndiyo the Sabbath message in truth. meseji yesabata muchokwadi. They have always been the same issue. Akangogara angori zvakagara zvingori ishu imwe cheteyo, The same subject. subject imwe cheteyo. The Sabbath, Sabata yesterday, nezuro, today, nhasi and tomorrow, namangwana, is as real, ringori real, is as necessary ritongori necessary as our humanity. sehumunhu hwedu. If you take one away, Ukabvisa chimwe you destroy the other. unoputsa chimwe chacho. If you compromise one, Ukakompromisa chimwe, I don't say if you compromise in one, I say if you compromise one, kana kuti ukakompromisa mune chimwe ndati ukakompromisa chimwe, you destroy the other. unoputsa chimwe chacho. John says John anoti that there are many liars that walk upon the earth, pane varevi venhema vakawanda vanofamba pano panyika claiming that they love God vachitaura kuti vanoda Mwari, and the only God that exists, Mwari oga anorarama, the only one that we know about, woga Mwari watinoziva nezvake, the only connection point that we have with God, connection point imwe chete yatinayo naMwari, except for those few people during that 3.5-year history, kusara kwevanhu vashoma shoma panhoroondo iya yemakore 3.5 is the God that created the Sabbath. ndiye Mwari akagadzira sabata. And John says, John anobva ati if you don't love your fellow humans, kana imi musingadi vamwe vanhu venyu whilst claiming to have a connection to the Sabbath God, muchiclaima kuti mune connection naMwari wesabata, because that's the only reality that we have to connect ourselves to God, nokuti ndo yega reality yatiinayo yekuzvikonekta pachedu naMwari, then you're a liar. muri varevi venhema. Peter does this. Peter anoita zvakare izvo, Jones does this. Jones anoitawo zvakare, Wagner does this. Wagner anozvidzokorodza, Ellen White does this. Ellen White anotozviitawo zvakare, John does this. John anozviita, The first John does this. John wekutanga anozviita, And Moses ties this together in the book of Genesis. Moses anozvisunganidza mubhuku raGenesis. By now you can see Izvezvi maakuzviona. this is in fact a common theme through the plan of salvation. Iyi itheme iri common pazano reruponeso. It caught people by surprise Zvakabata vanhu
kushamisika. Over 130 years ago, Makore 130 apfuura, Ellen White answered their question succinctly, directly. Ellen White akapindura mubvunzo wavo zviri direct. And yet we're still asking the same question today. Asi pari nhasi tichiri kungobvunza mubvunzo umwe chete iwoyo. We have been constrained Takanga takasungwa in how we are supposed to relate and deal with one another. mukuti tinofana kuve neukama hupi uye nekudhila sei pakati pedu. You can't separate that Haugoni kuzvipatsanura izvi from how we're supposed to deal with and relate to God. mukuti tinofana kudhila sei nekuva neukama hupi naMwari. And the eminent opportunity that we have to relate and communicate with God Mukana watinawo wekukwanisa kuve neukama uye nekutaura naMwari is in, zviri during, pakati pe and through the Sabbath. uye In, kuburikidza during, and through the Sabbath. uye kuburikidza neSabata. And this seems to be a reality that we have lost, a vision that we no longer seem to comprehend. Iyi inoita kunge ndiyo reality yatinoita kunge takarasikirwa nayo yatisingachikwanisi kunyatsokunzwisisa. So when we compare the verses and the passages that we have been discussing, Apa tinokompera mavhesi nendima dzatiri kumbotaura nadzo, and we can tie the Sabbath, our divinity and our humanity all together, tichigona kusunganidza Sabata, umwari hwedu nehumunhu hwedu pamwe chete. if at least some of us, if not all of us, Vamwe vedu kana tisitori tese have swallowed the red pill, vakamedza piritsi rered, then we should understand tindofanaka kunzwisisa how to navigate through our current history. kuti tinofamba sei munhoroondo yedu yatiri kurarama. So when we speak explicitly, clearly Saka patinotaura zviri pachena zvakajeka about a change in the test, mukushanduka kwetest, we need to be careful tinofana kunge tiri careful that we don't undo and throw away the Sabbath, kuti hatibvisi torashira kure Sabata, because in doing so, nekuti mukuita izvi we end up dismantling and throwing away tinopedzisira taakugwejenura tichikandira kure our inheritance, inheritance yedu, not just our future inheritance, but the gift that we have actually been given today. kwete inheritance iri kumberi chete asi chipo chatakatopiwa nhasi, To be partakers of the divine nature. kuve vanhu vanosheya kana vanoparticipata mudivine nature. And as we should have expected, Sezvataifana kutarisira right on time, panguva iyoyo, this promise, promise iyi, its prophetic fulfillment, kuzadziswa kwayo pachiprofita, its political fulfillment, kuzadziswa kwayo zviri political, not its personal one, kwete personal, happened at the correct time, zvakaitika panguva iri correct, at the midnight cry, pamidnight cry, where it should have been. payaifanira kunge iri.
where we were offered patakaofewa not to throw away the Sabbath, kuti tisarashira kure sabata, but we were offered asi takaofewa to understand our own humanity, tinzwisisewo umunhu hwedu, which today we call zvatinodaidza muzuva ranhasi the test of equality. tichiti test yeequality. Sometimes we use other terms, Dzimwe nguva tinoshandisawo mamwe mavara, but they all coalesce around this subject asi zvese zvinotenderera pasubject iyi that relates to our humanity. ine ukava neumunhu hwedu. Now, I hope that we all understand Ndinoimba kuti tese tinonzwisisa that, if I can say it this way, the test, kuti kana achigona kutaura nenzira iyi, call it the great test if you want, unogona kuidaidza uchiti test huru kana uchida, call it the life and death message if you prefer, togona kuidaidza tichiti meseji yeupenyu kana rufu kana muchida, is not static. haina kumira panzvimbo imwe chete. The principles don't change. Maprinciples ayo haachinji, The conditions are invariable. maconditions ayo haashanduki, But the test changes. asi test inoshanduka. Now, a subject that we have not spoken about, I have not spoken about, Chidzidzo chatisina kutaura nezvacho, inini chandisina kutaura and I don't nezvacho, intend to speak about it now, handisi kuzotaura nezvacho izvozvi, but I will sooner or As- later, asi ndichazotaura nezvacho pamberi apo. relates to the great test. Chine ukama netest huru, Because if I were to ask you, what is the great test? nekuti kana ndikakubvunzai kuti test huru ndeipi, You shouldn't be able to answer me. maifanira kukwanisa kundipindura. You should respond with your own question, Unofanira kuresponda nemubvunzo wenyu, which pachezvenyu. is, Unova iwo kuti it depends zvinobva nekuti on what history you're talking about. mukutaura nhoroondo ipi. Give the history, give the context. Dei nhoroondo tipe context, I'll tell you the great test. ndokuudzai test huru. So if we go back to the very beginning Tikadzokera kumavambo chaiko chaiko, and we look at things at a very superficial level, totarisa zvinhu nenzira iri superficial, as we're apt to do, as we often do, sezvatinogara wanzoita. our simplistic version Version yedu iri simple, was you just keep the seventh day Sabbath, and whatever the pressure is, you hold on and you'll be saved. zvaingodzi unongochengeta sabata zuva rechinomwe, presha ipi inongouyawo unongoramba wakabatirira. I won't say it's childish, Handingatauri ndichiti ndezveuhwanana, but I think it's fair to say it's naive and immature. asi zviri fair kutaura kuti inotaurwa mukusaziva uye haina And I don't mean that haina kukura. in an insulting way. Handisi kutaura nenzira iri insulting. So if we go back to the Genesis story, Tikadzokera kunyaya yekuna Genesis, and we consider the great test, toconsider test huru, seems to me zvinoita kwandiri sekunge that the great test is about what you are allowed to eat and what you're not allowed to eat. test huru ndeyekuti unotendedzwa kudyei, hautendedzwi kudyei. Now, you might want to spiritualize it Unogona kuzviita kunge zviri spiritual, and make it complicated and nuanced. wozviita kuti zvipetanwe zvive nuanced. Feel free to do that. Inzwai makasununguka kuzviita. But at its simple level, Asi palevel yacho iri simple. the test was
you can eat this thing and you're not allowed to eat that thing. Test yaiva yekuti unogona kudya pachinhu ichi, hautendedzwi kudya pachinhu ichi. Eat the wrong thing and you will die. Ukadya chinhu chisicho unofa. Now, the question that you need to ask yourself Mubvunzo waunofana kuzvibvunza iwewe, is that test the test that we are confronted with today? ndokuti test iyoyo ndo yatakati kusangana nayo here muzuva ranhasi. Because many of us Nekuti think that it still is. vazhinji vedu vanofunga kuti ndiyo yatichiri kukonfrontwa That you are going to be tested on what you eat and drink. kuti muchatestwa pane zvokudya zvenyu uye zvokunwa zvenyu. And I'm suggesting that that's a subject that we'll discuss in the future. Ndikusagesta kuti chidzidzo chatichazotaura kumberi. And I don't think it's as straightforward as people imagine. Handifungi kuti chakati twasa sezvinofungwa nevanhu. So, understanding that the great test changes through history. Saka kunzwisisa kuti test huru inoshanduka kuburikidza nenhoroondo. At our loud cry, Loud cry yedu, us as in the priests, isu tichizvireva semapriest, when we look at the cry that happened at midnight, patinotarisa kuchema kwakaitika pakati peusiku, we can see how the great test was refined and defined. tinoona kuti test huru iyi yakatsetsenurwa sei uye yakadifainwa sei. And it was only a year or so before, Rakanga ringori gore kana nguva yakadaro, if you're willing to see it this way, kana uchida kuzviona that the subject nenzira of our iyoyo. humanity was brought to the forefront in our movement. Chidzidzo chemunhu hwedu chakaudzwa pamberi mumovement yedu. Because at least in my mind, Nekuti at least ini mupfungwa dzangu, our humanity, umunhu hwedu, its connection to divinity, kubatana kwahwinawo kuumwari, the very subjects of the nature of humanity masubjects iwayo echimiro chemunhu are all spheres or facets of the same subject. ese maspheres kana kuti mafacets echidzidzo chimwe chete, What today we call equality or radical feminism. chatinodaidza nhasi uno tichiti equality kana kuti radical feminism. So when Peter speaks about the lust that is in the world, Saka Peter paanotaura nezvelust irimo munyika, this corruption achitaura nezvecorruption iyi that occurs through forbidden desires, inoitika kuburikidza nemadesires anorambidzwa. that corruption is both at a social and individual level. Corruption iyi inowanikwa paviri, pasocial nepaindividual level. And in Daniel 11 verse 41, Muna Daniel 11 ndima ya41 during the Sunday law history, muSunday law history speaks about a group of people that escape inotaura nezveboka revanhu It doesn't say escape the world. haiti vanopukunyuka nyika. It says escapes the servitude and restrictions imposed upon them Inoti vanonzvenga unhapwa nemarestrictions anoiswa pavari by the ideology, neideology, we might call it the culture, or the religion of the world, tinogona kuidaidza tichiti culture kana kuti which is religion, personified in chitendero those chenyika, passages
izvi zvinoitwa personifying mapassages ayo as the king of the north. samambo wekumusoro. So, in the context of our current understanding of the great test, Saka mucontext yekunzwisisa kwedu kuri current kwetest, what is the corruption corruption yacho chii? that has permeated the world and the church Yakapinda munyika nemukereke through these forbidden desires? kuburikidza nemadesires aya anorambidzwa. What I want to suggest, Zvandinoda kusuggesta, it's this idea of a patriarchal system. ipfungwa iyi yesystem iri patriarchal. Patriarchy has corrupted the world, Patriarchy ndiyo yakakorapta nyika. and the way it does that Nzira yainozviita nayo is by creating in the hearts and minds of individuals kuburikidza nekugadzira mupfungwa nemumwoyo yevanhu the desire to think and live chidokwa dokwa chekufunga nekurarama, to relate to others, kuve neukama nevamwe, to even relate to the world kuvewo kunyange neukama in a nenyika way that is forbidden. nenzira iyo inorambidzwa, In a way that stands in opposition to the divinity of God. nenzira inomira pakupikisana neumwari hwevanhu hwaMwari. So when we speak about radical feminism, which is a secular term, Saka patinotaura nezveradical feminism inova vara riri secular, when we speak about equality, patinotaura nezveequality, what we're really doing zvatiri kunyatsokuita is using secular terminology kushandisa terminology iri secular to describe a religious concept. kutsanangudza Because concept iri religious. before we began to use these secular terms, we used religious terms. Nokuti tisati tatanga kushandisa mavara aya ari secular, taimboshandisa mavara ari religious, As we're doing today. sezvatiri kuita muzuva ranhasi. And what I want us to see Asi zvandoda kuti tione is whether you ask Daniel, kuti hazvinei kuti wabvunza Daniel, Jones, Wagner, or White, Jones, Wagner kana White, John, or Peter, John kana Peter, and I can't remember if I said Daniel or not, but Daniel, handicharangariri kana ndati Daniel kana kwete, they're all saying the same thing. vese vari kutaura zvinhu zvakafanana, And they're all using different phraseology or terminology vese vari kushandisa mavara akasiyana to describe the experience that we are required to have. kutsanangudza experience yatinosungirwa kunge tiinayo. They use, if I can say it this way, biblical terminology, Vanoshandisa kana tichigona kutsanangura zvidai mavara and emubhaibheri, we use secular terminology isi toshandisa mavara ari secular kana to nyika describe the same experience. kutsanangura experience yakangofanana iyo. So I've asked in the past, Saka ndakambobvunza kare, tell me what you think a radical feminist organization or a radical feminist individual would think, how they would operate. ndiudzewo kuti munhu ari radical feminist kana kuti organization iri radical feminist inogona kunge ichifunga sei kana ichioperata sei, inofanira kunge ichifunga Well, the nekuoperata sei, first thing they need to do kana kuti chekutanga chinhu chavanofanira kuita is accept these exceeding great and precious promises. kugamuchira mapromises aya akakosha anopfachukira, Take heed of the great cry.
take read because that A cry great cry. explains the lust that we have been engaging in. nekuti kuchema uku kunotsanangudza last yatatiri kuingenja mairi. These desires which are forbidden, Zvidokwa dokwa izvi zvinorambidzwa it's forbidden to control other humans zvinorambidzwa kukontrola vamwe vanhu in thought, mupfungwa, in word, or in mukutaura action. kana mumaactions. And the thing is, Chinhu chacho ndechinotevera, this is not will worship. haisi will worship. You can't force yourself to live this way. Haugoni kuzvimanikidza kurarama nenzira iyi. The only way you can truly experience radical feminism Nzira yega yaunogona kuexperience radical feminism, I would suggest, ndinosugesta, is not by observing human beings, hakuzi kutarisa vanhu, not by reading articles, haisi kuverenga maarticle, not by studying books. hakuzi kustada mabhuku. All those things are good and necessary. Kunyange zvinhu izvi zvakanaka uye zvitori necessary. But the passage tells us Asi ndima iyi inotitaurira it's only by partaking of the divine nature, kuti kuburikidza chete nekuita partake muumwari, because in an end time setting, nekuti musetting yemazuva okupedzesera that's what the test is. ndiyo test iripo, And that also defines what the lust is zvinobva zvadefinawo kuti last yacho chii and how we have become corrupted. uye kuti takavawo corrupted sei. We're not corrupted because we're building a tower, Hatizi corrupted nekuti tiri kuvaka tower, although you see the same principles in that story as we're Yango- experiencing today. kunyange muchiona maprinciples akafanana munyaya iyoyo sezvatiri kuexperiensa muzuva ranhasi. Patriarchal system has corrupted us, System yepatriarchy yakati corrupt, each of us, umwe neumwe wedu, in our own individual experiences, mumaindividual experience edu, but also as a society, zvakarewo sesociety, culture, and religion. culture nereligion. And the only way to escape this Nzira yega yekugona kupukunyuka mazviri is by exchanging kuburikidza nekuchinjana our humanity munhu wedu for God's divinity. tichipuhwa umwari hwamwari. It means we need to eat, Zvoreva kuti tofanira kudya in the terminology that we used to use back in the day, mumavara ataimboshandisa kare. we need to eat the little book. Tofanira kudya kabhuku kadiki. We need to partake. Tofanira We need to kudya, share tofanira kusheya in the divine nature that's being offered to us. muumwari hwatiri kupuwa. Which then Izvi zvinozova izvo helps us to better understand the experience that Ezekiel went through. zvinotibatsira kunzwisisa experience iyo Ezekiel akaenda mairi. When God offered to Ezekiel to eat of the little book that was handed to him. Mwari paakaopa Ezekiel kudya kabhuku kadiki kaakapuwa. It's not just about making him angry Hakusi kungomuitisa kuti atsamwe and preaching a message of doom and gloom to a lost people. nekungoparidzira meseji yedoom negloom kuvanhu vakarashika. It was that, Zvakanga zviri izvo, but it's much more.
asi zvakawanda kupfuura ipapo. It's the same principle as we have spoken about today. Iprinciple yakafanana neyatataura nezvayo nhasi. It's the symbology Isymbology of Ezekiel being offered yaEzekiel achiofewa to become a partaker of the divine nature. kuve partaker wenature yeumwari. And when that happened, Izvi pazvakaitika, when he ate, if we could say, the book of Daniel, paakadya kana tichigona kutaura kuti bhuku raDhaniel, it transformed him zvakamushandura from desiring things that are forbidden kubva kuve nechidokwa dokwa nezvinhu zvinorambidzwa to seeing and experiencing things as God views them. kukuona nekuexperiensa zvinhu semuonero wazvinoitwa So when naMwari. he begins to react and behave, Saka paanotanga kureacta nekubehava, it's not as a human being, hazvisi semunhu, because now he has partaken of divinity. nekuti apa anenge adya umwari. And when we see his behavior, his experience, his thoughts, Patinoona behavior yake, experience yake, pfungwa dzake, we know how God views the corruption of God's people. tinoziva kuti Mwari anoona sei corruption yevanhu vaMwari Who had corrupted themselves through lust, vakazvikanyanisa nekuzvikorapta kuburikidza nelust, not sex, not violence. kwete sex kana violence. It included them, Zvinosanganisira izvozvo, but they were not the real issue. asi hazvisi dzonyaya chaidzo chaidzo dzaivapo. It was the control Yaiva nyaya yekucontrol that comes along with the patriarchal system. inouya pamwe chete nesystem yepatriarchy. And right there, thousands of years ago, Ipapo makore mathousands apfuura, that's what God wanted to show their people. ndo izvo Mwari vaida kuratidza vanhu vavo, Not just individually, kwete zviri but individual, corporately. asi tiri pamwe chete. If you go to the story of David or Solomon, Tikaenda kunyaya yaDavid kana yaSolomon, you see God trying to execute the same work, unoona Mwari achizama kuexecuta basa rakafanana, desiring the same goal. vaine chidokwa dokwa donzvo rimwe And I'm chete, suggesting ndokusajesta that in order to pass the test today, tigone kupasa test nhasi, in order to view those stories correctly, tigone kuona nyaya idzodzo zvakanaka, contextually, zviri mucontext, sympathetically, tichinzwawo tsitsi, having sympathy for them and for God, tichinzwira ivo vanhu ivavo tsitsi uye Mwari then you tsitsi. need to eat the little book, Unofana kudya kabhuku kadiki, which is not just the book of Daniel. ndisingori chete bhuku raDhaniel. It encapsulates the whole of inspiration, Zvinobatanidzira inspiration yese pamwe chete, so that we can become the people God designed us to be. igova vanhu avo Mwari vakatidhizaina kuti tinge tiri. Let's pray. Ngatinamate. Hebu tuombe. Dear Lord, Mwari wedu, as we contemplate and meditate upon your word,
apo tinofungisisa tichidzamisa pfungwa pamusoro whether peshoko it's through one of your inspired prophets kuti kuburikidza neinspired prophets enyu or directly through the words of Jesus kana zviri direct kuburikidza nemazwi ajesu or a secular journalist today. kana journalist wekunze musi wanamasi. Help us to understand our work and our duty, Tibetserewo kunzwisisa basa redu uye duty yedu kuti ini that each of us kuti umwe neumwe wedu will understand the sacred responsibility agonzwisisa responsibility of dividing yaumwari your word yekudivhaidha shoko renyu correctly. zviri correct. For if we do not do that, Nekuti tikasaita saizvozvo we will not only destroy ourselves, hatingozviputsi chete isusu pachezvedu, but if we are not careful, asi kana tisiri careful we have it within our grasp tinazvo mumaoko edu to destroy the plan of salvation. kuputsa zano reruponeso. In Jesus' name, Muzita raJesu. amen. Amen. I want to thank you. That's the last and final presentation that I have for this weekend's meetings. Ndo presentation yekupedzisira yandinayo kuma-meetings eweekend ino. It's been a joy and a blessing for me to spend time with you. Chachiri chikomboro nemufaro wangu kupandadza nguva iyi tiri Thank you. tese. Tinota basa.